tiri in right standing with your God. Tibatsire Mwari, tibatsire. Kune vamwe baba vakutoronga baba maplan B. Kune vamwe baba vakutoronga mazano enzira dzavo. Munguva dzakadaro Mwari tikukumbira nyasha. Baba zviratidzei. Baba taurai, baba zviratidzei. Kubwinya kwenyu ngakuonekwe. Tonamatira nyasha. Pamazuva mashomanana asara. Tiri kukuda zvizhinji Mwari. Tiri kuda nyasha dzenyu pamusoro pevana, pamusoro pedzimhuri dzedu. Baba, tokumbira uwapo hwenyu muzita raJesu Kristo. Tinonyengetera tonamata mangwanani ano. Mazvita enyu mutsvene, mazvita enyu Jehovha. Amen. Amen. Tochenda Mwari mangwanani ano. Tofana kuchengera negodo. Amen. Kutenda kwedu. Kune mumwe abva gore rese achimirira kuti ine handidhakwe, but mapata achauya, maoccasions, matripa achauya, maouting achauya. Mwari watibatsira munguva dzakadaro. Timirira identity yedu, timirire zvatinotenda mazviri. Amen. Kune vamwe vanoti ndangoita zvese. Mwari watibatsira pamazuva mashomanana asara. Mwari variko vakuramba vanoona. Amen. Regai Mwari watibatsira. Regai mangwana tiongwana nguva yekunamata kuti Mwari watibatsire kubva panguva dzino kumurova naudiswa kubva panguva dzinodzi toda kuisa wani munguva dzino dzatiri vamwe vatotanga kuenda kumaholidays. Vakachingwana nguva yekunamata kuti Mwari tibatsire tikuda nyasha dzedu. Pamugwagwa panoitika zvakawanda, ukatarisa maaccidents mamwe pacho in our daily lives haitike more than mumaholidays. Amen. Hamunoti nhava ipapo, but wakaipawo ndo panotaimirawo ipapo. Vada kuti wane nguva yekunamata Mwari tibatsire. Tungamirewo vanhu. Tinoda kuti patinoparadzana sechechi, patinoungana zvakare tingoungana takakwana. Amen. Asi zvinongotora chete nyasha dzaMwari, zvinongotora kufukidzira kwaMwari. Amen. Mangwana tione nguva yekunamata Mwari tibatsire. Maholidays atikupinda tiri kuda uwapo huichengetedzei pamusoro pemhuri dzedu, hama dzedu, kwatingashanya kana kwatingaende kana vakatishanyira chaivo. Chengetedzei muchenenge tunamata. Baba, nemuzita raJesu tinonyengetera vakatendeka makarurama mutsvene, tiri kutizira kwamuri, tiri kuisa zvose mumaoko enyu Mwari. Imweni nguva Baba munoti cast all your burdens unto the Lord. Baba, zvinotishungurudza zvemwoyo munozviziva. Chatiri kukumbira Baba, kutungamirwa nemi patingapinda panzendo, kurwirwa nemi Baba patingapinda panzendo. Vangatishanyira Mwari, nzendo dzingaita sedzidiki, nzendo dzingaita sedzirefu Mwari. Pose tiri kukudai, tinoshaisa chikuri kumweya isakarurama, tinoshaisa chikuri kumweya Baba ingada kudeuka kweropa. Hwiraiwo Baba mweya yedu, hwiraiwo upenyu hwedu. Tiri kunamatira nyasha dzekuti patingaparadzana sekereke mutsvene tigosangana zvimwe chete. Baba, patingaparadzana sehama Baba tigosangana munyasha dzimwe chete. Fukidzirai Baba nzendo dzatingafamba, fukidzirai Baba maholidays achange tinawo, fukidzirai mhuri dzedu, fukidzirai kereke yenyu, fukidzirai Baba nyangwe utungamiri hwenzvimbo ino. Tonamatira nyasha dzenyu Mwari, tonamatira tsitsi dzenyu Baba. Tiri kubvuma kuti kana musipo hatigone, tiri kubvuma kuti kana musina kuzviita hakuna unogona kuzviita samasimba. Mangwanani tiri kunamata kwamuri, tiri kurasira rwimbo rwedu kwamuri, tiri kurasira kutenda kwedu kwamuri, tiri kurasira Baba nyasha dzenyu dzatiri kutsvaka, tiri kurasira Baba tariro yedu zvakare kwamuri mutsvene. Tonamatira kuchengetedzwa, tonamatira kurwirwa, tonamatira kuzara namweya mutsvene, tonamatira Baba chikristu chive chinomanifesta more than ever. Mwari wokumusoro kudenga makatendeka makanaka, muri Mwari usinganyadzise. Chatinonzwisisa chatipa kunamata mangwanani, kuziva kuti mune hanya, chatipa kuuya kwamuri mutsvene, kuziva kuti munotigashira, chatipa kunamata kwamuri samasimba, kuziva kuti munozvigona zvatakumbira,
tinokutendai nekuti makatichengetedza kare. Tinokutendai nekuti matozviita kare. Baba makatendeka, makanaka, mutsvene. Simudzirwe murambe muchipuwa mbiri. Maita basa mangwanani ano, maita basa zuva ranhasi. Baba tanamata, tanyengetera nekutenda muzita raJesu Kristu Ishe wedu. Mbiri nekukudzwa ndezvenyu. Amen. Amen. Again, mbona ngwe kunamata timbosira present worship. Watingonamatira service mangwanana. Mwari watibatsire tatouya. Chingava chinhu chisina kuita zvakanaka chekuti tauya tongobuda tiri zvimwe chete, tauya toshaya chatanzwa, toshaya tingachinja upenyu hwedu. Pane zvese zvingaitika munzvimbo ino. Amen. Again, mbona ngwe kunamata tisira present worship mangwanana. Baba muzita raJesu tinokutendai nyasha netsitsi dzamawanzira mweya yedu kutiunganidzira shoko renyu zvakare sezvinotaura shoko renyu. Baba makatendeka kuti kutenda kunouya nekunzwa uye kunzwa nango shoko raMwari. Regai mabatsira munhu womukati, meso anoona agona kuzaruka, nzeve dzinonzwa Baba dzigone kuzaruka. Nyasha ndo dzatinotsvaka kubatsira nekutungamira kwaMweya Mutsvene ndokwatinokumbira, sezvamakarayira kuti kana Mweya Mutsvene auya ipapo vachakudzidzisai zvangu. Mangwanani ano Baba wokudenga tibatsirei. Tava nenzeve dzinonzwa kutaura kwaMweya Mutsvene, tava nemeso anoona kuratidza kwaMweya Mutsvene. Tichinjwe, tishandurwe niyo likeness, mugopuhwa mbiri, mugosimudzirwa. Baba upenyu hwedu hwarega kuva zvimwe chete, asi chava chapupu chekunaka kwenyu nekubata kwenyu. Mazvitenyu mangwanani ano samasimba, chitungamira sevhisi ino samasimba, chitungamira Baba wangatiimbira. Shumirai muupenyu hwedu, nyange nenziyo zvidzidzo zvingapuhwa, nyange nemhari dzamakagadzira mweya yedu. Tokukumbira nyasha, tinoramba kubuda tiri zvimwe chete, tinoramba mweya wokusindimara, tinoramba mweya wokukutu, iwo mweya usingade kutendeuka kana mataura. Tinoudzivisa mangwanani ano nemuzita raJesu. Mazvita enyu muponesi, mazvita enyu mudzikinuri, mazvita enyu Ishe wehanya. Maita basa Baba, tinokutendai mangwanani muzita raKristu Jesu Ishe wedu. Mbiri nekukudzwa zvigodzoswa kwamuri. Maita basa Mutsvene, maita basa Jehovha. Tanamata nekutenda. Amen. Amen. Ngosira present worship mangwanani.